tauya padziva roruponeso kuti tizodya muviri neropa raJesu. African War. Patakakuvirwa. Amen. Patakakuvirwa naJesu pano. Tauya pano pakuambwa patakakuvirwa naJesu Kristo neropa raJesu. African War. Tainzi imbwa dzeAfrica. Isu tainzi imbwa dzeAfrica. Zvinotava kunzi ngirozi dzeAfrica. Isu zvinotava kunzi ngirozi dzeAfrica. Amen. African War. Angels of Africa. Angels of Africa. Angels of Africa. We are now angels of Africa. We are now angels of Africa. Zvinotava ngirozi dzeAfrica. Zvinotava ngirozi dzeAfrica. Tava chiedza cheAfrica. Tava chiedza cheAfrica. Tava chiedza cheAfrica. Tava kuvhenekera nyika dzose dzeAfrica. Tava kuvhenekera nyika dzose dzemuAfrica. Vavaikuimba vachiti Mambo Jesu waburuka kudenga akazoidira mamba kuvanhu. Wakatuma Paul waAfrica kuti azorodzera muAfrica. Mambo Jesu waburuka kudenga akazove munhu kui. Saka muri pano usalani. Nyamba mava ngirozi. Chagarwa nomweya waMwari ingirozi. Mava ngirozi. Mazvinzwa. Muramba makabata shisa kudaro. Mosiya zvakaipa zvese zvenyika. Mochengeta mitemo 10. Nokuti mitemo 10 ndiko kutenda. Kamuna chindiroziva Mwari asingachengete mitemo 10 asingarurame, asingachengete kururama. Murewe muKristo, mupostori, muprofita, mudzidzisi, uya kuzala konga kuma. Amen. Tinofanira kunamata Mwari mumweya. Yes, zvokwadi mitemo 10. Mitemo 10 ndiko kutenda. Nyika yakuguma. Chokwakati Mwari waAbhurahama nyika yakuguma. Inogadzirai. Haichiri nguva yokutadza. Kwete. Haichiri nguva yokumwa doro. Haichiri nguva yokusvika 40. Kwete. Haichiri nguva yokupongora. Kwete. Haichiri nguva yokuba. Haichiri nguva yokuroya. Haichiri nguva yokunamata Mwari mano. Mazvinzwa. Yava nguva yokunamata Mwari mumweya. Amen. It's time to worship God in truth. Hallelujah. I'm the angel of Africa. The only Ernest Paul Mambramwaja of Africa. Amen. And he said, Munu Mutema Yanzi. Avundora Mwari Tulukwana Ngirozi ye Africa. Amen. You know another Ngirozi she. Ngirozi. Amen. Muteveri wa Mwari mwana wa Mwari. Amen. And he said, Amen. You know, Ngirozi she. Ngirozi. Vateveri Ngirozi she. Ngirozi. Vanumweya Ngirozi she. Ngirozi. Vanorutendo Ngirozi she. Ngirozi. You know Mushimani? No, you're angels so far. Hallelujah. Hallelujah. What to my poor Africa? Africa. Amen.
vanhu muteerera kamwana apa kuteerozi vavozadagara handizve vazvinzwa zvinomana mabadaa. We are marching up to Zion, to heaven. Handizvo tavana vamwari zvino kare taitadza zvino kutadza kwese kwani takatenduka tikasiya kudarika takasiyiswa zvese izvi tavachedza sei zvino vachiona vaona mwari vanoona vachiona chibururuka vatambudzika daidzi vari kunamata vari machechi avo iwayo vachiona achisvika vachipora vorova marunhare okutenda vamwe vopedzisira vauyawo kuchechi yeapostoro vobhabhatidzwa vovesesu farai vanhu veafrica. Amen. Aiwa farai shongani farai. Amen. Kuna kuzwa karena rufaro yuri yauzana Yeah.